makadi nasi tine mudziyo wedu unonzi dzura application reWindows rinokwanisa kushandiswa kurecover kana kuretrieve wifi passwords kubva mushini. So ukaenda paPrince chat.com ndopaunowwana mudziyo uyu. Pane matype maviri anoenderanawo nemushini wako unoshandisa, either 32-bit kana 64-bit. Unongosarudza inoenderana nemushini wako ipapo. Unobva waendeswa padownload page, uramba uchiklicka download yako uchiconfirma zvinhu zvako. After download mudziyo wako unowana downloads folder. Ukavhura Windows Explorer yako unoenda panzi downloads, wovhura imomo inoona kumusoro ndiyo iri apa yakanzi .cp inenge received folder. So unogona kushandisa unoda kuivhura kana kungoivhura naWindows Explorer iyoyo inobvuma irambi, wodouble clicka wakutoinstall. So usati waenda kumberi unokwanisa kutanga waverenga zvakanyorwa pasasa zvirimo muchirungu nemuchishona, ukonfirma kuri kuenda application rako, click futi next, saka riri kuisirwa. Kana wapanapa wakutosvika, kana yari yaiswa manje, kukasika kwayo kana kunonoka kunongodhipenda nekuti mushini wako unokasikawo here kana kuti unononoka, asi hazvitori nguva zvozvo. Yapedza kudai wodzvanya pakanzi finish kana kudzvanya enter pakeyboard pako. Application inoona shortcut yacho padesktop yakaita sezvimakiso, wodouble clicka ipapo chobva chatovhura. Kana watodai so watopedza yakubuditsa mazita ese nemawifi passwords. Mazita ari kuleft ayo, mapasswords ndo ari kuright uko. Kana une zita raunoziva wakungotarisa wotowana password yacho. Kune anotoda kuisa chirungu, drop down iri apa unongochinjisa kuchirungu. Kuna vanonzwisisawo jecha kana kuti slang ide kugeto, ungoendawo pakanzi jecha wovaclicka wototanga kutonakirwa zvako wakarelaxa. Then tine button riri pakumusoro kuleft iro rakanzi donate batsira kana kuti DJ Girl. Iri ndinongoto anenge achida kubatsira nepadiki paanokwanisa kubatsira napo. Inokuendesa papeji rePayPal donate. Ipapo unogona kutoisa kana 1 cent kana $100 zviri kwauri. Hakusi kubhadhara, kungobetserawo kuna anoda kubatsira. Kana tadai tapedza, kune vane macomplaints kana zvekuwedzera nezvekubvisa, munoisenda kuemail yangu. Thank you.